Zvakanaka.
Eh, Kumakereke, vachindo dzidziswa neizvozvi zvavanga vachiita zvekutamba izvi. Tava kuenda pane chimwe chavanoita zvemazuva ano izvi. Sevia nevamwe vako uyai. Fambisai, fambisai. Subways.
Sideways. Kwa sideways, zaba hii zaba. Yee. Kane imeze, ya kari. Haba mwenga, baki mpore wa mwenga. Yee. Kwa hivyo, zukuru nengi wa mwenga, ituri naka, yonu kwa nwa kuziba yoyo. Isuta ita nodo, chuti, mchiri kushita ere. Oh. Saka aiwa pazvimagemu zvatanga takagadzirirai ndokunga zvaita.